ndagara kana ndisingakwanisi 27 years. Asi pa 27 ipapo makore mazhinji ndokugara ndichichema ndichishungurudzwa nababa. Ndofunga kumashure uko vairova. Ndofunga vakaona kuti zvikuru vazvibatsira. Ezvino vanotuka zvokuti kana vakandimirira pachivanze kundituka inini ndinotadza kunzwisa kuti ndoita sei. Mazuva ekutanga ndaiti kana vakandituka paipa ndaigona kuenda pamba pomunun'una wavo vari padhuze. Abamini ndonyaya yekumba voshedzwa vaiuya zveshuwa vooneswa kudaro kuti ndisvika kumba yaita nyaya ndakunzwidzanana nayo. Ndofunga last year muna November takanga tatodzika fodya. Tadzika fodya isisu vakatanga futi nyayawo iyi. Ndobva ndaona kuti inini apa ndoita sei. Ndobva ndaenda kuna baba vanhu vabambiki vatakasirwa isisu atezvara vangu chai vakaenda kudhara. Saka pana bambiki vari padhuze vakatisira kuti ava ndobaba vari padhuze. Ndofunga ndakaenda ikoko ndandatora nenguva zhinji ndichienda ikoko baba vachimboti imboshinga yambuya muone kuti chichiti nokuti mwana wangu ndinomisa maitirani. Ndakazoenda ini ndarwadziwa ndakati baba ini chandakuona kana chikuti mwana wenyu haasi kundida asi kuti andibudire pachena zvekumunetsa nokuti mashoko aita ataura kana baba saka mama funga kuti moita seyambo ndakati ini baba pari zvino kuti nditi ndinowana mari yekunokwira dare ari kwamarandi nganzambu yazvinetsa imimi munogona kungoshedza kana 7 committee members ini ndine mopashere Murume anondishungurudza. Chapera. Ababa ndomwe kundishungurudza. Totonga zviri pasita munhu. Andi baba muri kundishungurudza nadzo nayo. Pamusoro iyi. Andina kushungurudza kwandikuita mukadzi. Ndingangoti munhu akushanda kana fodya nomumwe murume asiri inini. Akanditondiramba ndobva pakubvunza akatonditoresa mapepe kuti iwo chirega kwana zvaunondidii. Zvaunondiita kana kuda kushanda newe handingachada kuti saka kusvika ndangozvisiyawo ndingangoti pakauya atezvara vamwe ndopa vakateteramba naye mugovane zvicherwa kuti handikarambe ndichishungurudza munhu ndikagovana naye tikagovaniswa mombe tikagovaniswa zvese saka abva naye pandikumbovashungurudzira ivo ndo munhu asisiri kundidawo. Asi hamutuka here? Handisi. Handisi. Ari kupomerei kumbotuka? Handisi kumbotuka ndakabvaina kukoti mama ndoyo tikatanga kugovaniswa zvinhu zvacho paakandiramba ndeyandikatoriswa kukoti protection ward. Unogara kupi? Kumadziva kunonzi kwachisesu Nyamaruru. Saka ndikafuna iko kongata kuti panedzo amai hakuna munhu anoziva kuti kwawanira kana pamusoro ichangano kana makatofonera baba vacho vandikutaurira vanhu vandiusabu ndofunga ava vakanga vatori mupurisa wasabu chiwisi vakatobviswa papurisa wasabu nenyaya yekutuka zvokuti kana vana vadiki vari muvhireji vanoziva zvandiri kuti baba handingambomunepera baba pari zvino amai vari kugara vari kumusha kwavo vakaenda sei? Vakatoti ndakona tazvikubika sadza kumusha kwedu ini ndakamuka kuseni achingoti ndaunobika sadza vakatooneka komiti yacho iripo kuti chakaita kuti amai vasumuke semunhu vakanga vasingashande neni vane kumwe kwavari kushandawo saka pavakapiwa mari yavo nezvinhu zvavakadii ndipo vakambotapura zvinhu zvavo ndobva vanguya pahadzadzi dzavo ndobva vangotanga kungobika sadza kumakokosi ihongu ndizvozvo chaizvo zvakaitika. aiwa tisi kugara tese ndosaka ndandoda kutsananga. Makarambana here? Takarambana kwasabu tarambana kwasabu ini takatogovaniswa zvinhu zvatakagovana ndofunga patime iyoyo ndakanga ndisina kana mari kana kubasa ndasaenda tambira ndofunga patikagovana atisi tani 5 months ndabva pamusoro ichanga ndofunga kana pafoni vanotuka ngoti foni yangu haina kuti vanotuka babava zvekuti aiwa pindurai mupindura yanzu vari kuteera ikwa muri kugara havasi kuteera vanofona pafoni vachituka kuti hemtori mudziweni ndakwirira kuti nini muchangamire murume hatitani andadzira kushungurudzwa kwarema protection order irapa yakaiswa nani ndakaisa makaisa protection order masunga pamaenda ndobva ndaenda nawo madzoka mudare muno kuri kubeka handichada murume changamisa abuse amunemuchisa here kuzivisa kuti vakadzi mune maraisi amukutsvaga amunawo pambacho toda makesi chaichaiwo ava vati havachada murima ndimusadere magara mabva kudhara
iwe hauna kuresha kabozwa garasi kunga butseshe avada kutorai endai kusaiko taurisai zvamukuvarambira baba vakidzi handichakudai nechikonzero chokutuka kunge mwana muchikunge ndisiri mukadzi wenyu. makore mangani kwamuna garai pese venezi hakuna kududza kumbezi mega zviri nani endani ngowanani mava mega vana zvirwa eusiku vanaenda zvirwa maafuri amai ine mabika enyisatsa pamusoro chandatuma kuti kumba kwandikugara amai ava vakasiya zvinhu zvavo manyira ndo next samon samon renyama indokuwanda zvinhu pamutemo handizi akaita nyaya idiyani ivonono ndapanza vonyo samon sabatanidzi nyaya nemuita yesamon chandandibvunzira changamiro pamusoro tine vanhu vakabhovaniswa kana akatora mombe dzake akaita zviri pezvi racho apa zviripo kamai yapera makawirana nazvo ndakawirana nazvo ndisadiwe mazakaitwa nani nesabo anenge aona nyaya dzacho dzenza nyanya hazvinamboiwa katoshandisa irori shandisa irori sakona sikitani vangokopera zviripo ipapo imimi mama iwewe oti kana waenda kuvillage ndikusawo sabhuku ndianono kuita zvinhu izvo unoona sabhuku Thank you.